Makomendators oya panguva ine vaitaura pamusoro penhau yakuda kuita Gurei. Why he is being labeled His Excellency as if ava a head of state kana mutungamiri wenyika. Iwo mutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa vagara vachiripo. Nzara pena mashoko ari kuda panguva ino inyatsonekwa kunzi these people they are power hungry. Panguva ino zvinatsobuda pachena kuti matensions aripo the ruling party ZANU-PF kunyangwa kusati akunyatsokuoneka panguva ino arimo, ere panguva ino they are fighting to succeed mutungamiri wenyika and take over. Not for subscribe or like out on the bell icon. Lini emanoposta this picture rakatrenda rinopostewa vakanzi Mrs. GP Mulalazi ndo vakalebela kuda kuita Gurei chiti His Excellency. Panguva ino Lini emanobuda chikomenda chiti a few months ago kuda kuita Gurei, while having a conversation said you have neutralized the general completely and my only obstacle is Tungwarara. He added, that guy has ambitions for presidency. At that time, Tungwarara was not part of ZANU-PF Central Committee. I asked myself how he would be a contender when he was not a minister or even in the Central Committee. Then boom, he was contesting to be a member of the Central Committee and he won. Kubakwashe was already planning ahead. Believe him when he parades himself as His Excellency. He actually claims that he has finished the general, and this is why his Chihuahua Kimutisi calls general a limping horse. Some of these insults must be played back at the fullness of time. Ndomashikanamudaitagwa panguva ine aiwa tiona kuti Lini Emano yachiexposa the tension iripo aiwa nevakomana varipo hungry panapata Gurei achida pachena achiti aiwa aneutralize general achiti munhu wega angosara nditungwarara. Zvinatsoratidza kuti these people pane jostling, pane mapower struggles ari kuitika akanyanya. Pina comment section medu zavafungiro emari kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.